vanhu vochema-chema aiwa neinconvenience iri kuitika nyika yezimbabwe kunyanya aiwa panhau aiwa dzematogeti. Vanhu vakamba vachichema-chema tori masvika vachiti aiwa kune mamwe maloyalist kana vakomana aya vanozikanwa kufamba nemota dzemusangano dze dzakaiswa mastika emutungamiri wenyika aiwa kana ebato vachinzi vanoramba kubhadhara matoll fees. Panapa pane nhau yazvo yakashamisa vanhu avo vanhu vainyasoona kuti ichi ndochokwadi kuti why is it people kana kuti the government isiri kuchinja manotice kana kuti there is a signal. Sana bina mashoko anoda nyuko panapa nobva subscribe like kuti on the pay like kuti mnazimu Newsday Zimbabwe vakomana vanobuda chiposta chiri muri kuona iro aiwa rematoll fees vanobuda nyora chiti inconvenience the fees displayed at a toll gate in Mashava along Masvingo Shavane Road suggests a lower cost than what was gazetted by the government in January last year. In contrast to their motto, customer centricity, ZINARA, the enforcing agents, is yet to update this notice to incorporate the 50% hike in what is inconvenienced unaware motorists. Ndo mashoko anouya achitaurwa panapa nevakomana the Newsday Zimbabwe vachiti aiwa ivo ndo vanoyataura vachiti customer centricity. Vanhu veZINARA vachiita kungaradza kuti aiwa vanorespecta the customer, vanonyatso kumeka sure kuti each and every hour, each and every second vanosatisfy their customers. But kana vachinge vakuratidza inconvenience pamaposters amuri kuona iyi vanenge vasachazivi kuti tiri kudhutiwa mari kana kuti zviri kufamba sei. Inoda kuti it is almost a year aiwa these fees have hiked. Tonzai mafungiro enyu not kudii pamusoro pe-this inconvenience. Pinda comment section yedu ndizo mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.